Vadikani tinokutendai nokutandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, muchirongwa matinokurukura upenyu. Nyaya dzatinotaura pano imi munotodzibata kuti zvinoitika mukati meupenyu hwedu. Nhasi tine nyaya inenge inonetsa, asi regai tishandise kazwi kechirungu kuti vakawanda vagotiwa, kanonzi fake, kachireva kuti zvinhu zvisiriri izvo zvatinoona. Nyaya yacho ndeyekuti nyaya yekurarama upenyu husiri ihwohwo iri kukonzeresa. Asi regai tisati tataura zvakawanda, regai tichingamidze nyanzvi dzedu ndigodzipa mukana wekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nekunze. Mazvita henyu Dr. Chisamba, makadi ruzhinji rweZimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Memory Chindewere, ndinoshanda kupada reMen's Forum on Gender, ndiri murongi wezvirongwa. Tinokutendai nouvepo. Mazvita mhuri yeZimbabwe, Mai Chisamba, tinokuchingamidzaiwo sezvo muchitichingamidza nguva dzese. Indoitwa Bishop Eleno Tsitsi Gondongwe, ndiri veMercy City Church. Tinofara kuva nemi pachirongwa chino. Tinokutendai nouvepo. Mazvita henyu Dr. Mai Chisamba, ndiri muzukuru wenyu wamunoziva, tatenda chinoda baba serious, kana kuti gwenyanduri dhege, ndakamboenda kumativi asi ndadzoka. Tinokuchingamidzai, tinokutendai nouvepo. Nyaya iri pano hatisi kuziva kuti izera here ririko kana kuti chii, nokuti mazera acho haachanzwisisika. Vakuru vanongodero, vadoko vanongodero, zvangosangana. Kurarama upenyu husiririwo, kuita zvinhu zvisiririzvo zvatataura zviya pachirungu kuti zvinonzi fake. Asi pada tikakanda kumutauro wamai, tingazvitori semenzaniso wechigoritoto, nokuti unochiona icho chisipo. Saka zviri kumbofamba sei kona ichinoda muzukuru? Dr. Mai Chisamba, nyaya iri pano yakarebesa sevharanda rechitoro. Chinhu chinonzi munhu chakaita chipuka chisingahwisisiki. Hapana munhu asina pfungwa, nokuti tasiyana nezongororo, tasiyana nezvitota, nokuti chitota hachina dura repfungwa. Saka munhu wega wega anoda kuridza ngoma nemudzonga yenyama, pfungwa dzake dzichironga. Hapana anoda kusava nechiutsi, vamwe vachisava nomuto. Saka panobva pazoya kanonzi kadhimoni kepfimbi, yokuti vanhu vanondoona sei muzvidzidzo zveunhu hwemunhu, magariro ake, mafungiro ake, maonero ake, kunonzi nechirungu psychology, philosophy nesociology. Ndokwatinozanga kutarisisa munhu womukati osiyana nomunhu wokunze, kuuya kamati pachirungu kafeki. Kafeki aka kamwe kacho kunenge kuri kutotadzira mirawo yakatemerwa yeupenyu, kamwe kacho ndeke kuda kungorora kakanaka uyo, wakauya akanaka uyo. Saka pane kafeki karipo, kamwe kacho kafeki kumhandara dzedu ndeke kuda kuonekwa kanimi. Munoona waita sewakapfeka mapamba kuchivaka shure uko, kari kafeki. Ndoti kafeki twacho Dr. Mai. Ndizvozvo ndiri kumbouya kwauri Memory. Hanzi mafeki aya ari kuuya nenzira dzakasiyana siyana, asi dzimwe nguva ari kunobata mararamiro. Ndiri kuuya kwauri Memory. Mazvita Dr. Chisamba, chiri kuitika ndechekuti mumwe nemumwe wedu ane shuviro yekuita zvakanaka. Hakuna munhu ane shuviro yekuita zvisina kunaka. Munhu wese anoda upenyu hwakanaka, anoda kubudirira, anoda kuonekwa, anoda kunzwikwa mune zvakanaka. Asi nechikonzero chekuti zvikwanisiro zvinozoramba kuti tese tinge tichibudirira, tese tinge tichidya zvakanaka, tichifambawo zvakanaka. Nechikonzero ichocho vanhu vakuchizotsvaga zvekuita kuti vanhu vamuti uyu akasvika apa, vopedzera vakuzvisa pazvinano zvavasiri Dr. Chisamba. Pekuti kana vanhu vachimuona ane muonekerwo waanoda kuti aonekwe, kunyange muonekerwo wacho usiriwo waari Dr. Chisamba. Ndo dambudziko rapinda mazuva ano. Ndizvozvo, asi zvinogovakeiko nai Bishop Gondongwe? Zvinogovakeiko? Hanzi anoda kuti agoonekwa sezvizvi, agoremekedzwa sezvizvi, agonzai. Zvinobatsirei? Zvinoswera here zvinhu zvacho izvozvo kana zvisiri zvechokwadi? Pakatoma Mai Chisamba, nekuti ni semaonero angu munhu ari kungotadza kugutsikana nezvaari, ari kuzvitarisa iye panapa, otarisa ari parutivi pake, otoona kuti vari kufunga kuti ndogona kutadza kuzviitawo here izvozvo. Oenda ondoswera akarara kuchipatara, kubaiwa jekiseni rekuti atsvuke, yatofeka. Handizvo zvarizvi.
asi pamusana pekuti ari kuda kuti avo vakatsvuka vazoone kuti nesuwo tinogona kungotsvuka obva andoita saizvozvo. asi zvichibatsirei? Zvakubatsira kuti vafunge kuti takafanana isi tisina kufanana. Ndo panozouya zwi ratiri kuburitsa muchirungu rekuti fake. Unotoona kana vana chaivo kuchikoro vakungonetsekawo kuda kuti vafanane. Variko ikoko vana vakutosvika kana kubira vabereki kumba kuti vauye varakidzewo madanho ari pamusoro atinoti mastandards, nekuti vari kuda kuti vafanane nevamwe. Saka upenyu uhu hwazara hwangowo makurutesa, husi kuvakuru chete kana kuvana vadiki chete, asi ndakutonzwira tsitsi vana vedu nekuti taakuvakudza zvisizvo, nekuti vabereki ndisino hatati usamboshainirwa, tora ichi ubva unodai, asi mwana handiwo upenyu hwake. Ndizvozvo saka tiri kuuya nechirongwa kwamuri kuti mukati umu mune munhu ataurwa pano pachirongwa kuti munhu wemukati ndiye munhu chaiye. Asi regai ndibva ndangotora muenzaniso wamapa. Mati kune vari kubayiwa majekiseni ekuti vatsvuke, kune vari kunwa mapirisi ekuti vatsvuke, kune vari kuzora. Izvozvo zvirwere zvinokonzera kensa izvozvo, nekuti munenge mabvisa ganda riya ramunoona rinenge ratsvuka riya chinenge chave chironda. Kana tiri kutaura takatarisana neutano, asi pano zvamunoda ikodzero yenyu, hatisi kuti musaite, pano iyambiro chete yatinogona kukupai. Saka kana makatsvuka, makazvarwa makatsvuka, tinoti makorokotoi. Kana makazvarwa muri vatema, makorokotoi, nekuti zvinodiwa naMwari ndo zvinoitika chete. Hanzi kuonekwa, pana akazopiwa here mubayiro wekuti waonekwa nanangana? Dr. Mai, ndataura mazvidzidzo zviya zvekuda kuhwisisa kuti munhu unofunga sei, unoda chii, unogara sei. Pane pavanoti pachirungu perception. Chirungu chechira kuti vanhu vanondiona sei. Mai Chisamba, vanhu murume mukuru unoomesa ashaya sewakarumurwa nemhandira aida kuti anhadzi asingasvikiri. Nokuti unotoona kuti ya mumusoro muchimurenga chepfungwa kufunga chaiko kuri kuitira vamwe vanhu mudzimba umo vakaroorana, vamwe vari kugarira maziso evanhu. Paya makambozotaura pane chimwe chirongwa kuti hamusi kugarira vana vachitiri kugarira vana, kuda kungoti kereke kumabasa kuzvikoro vandione maonero andinoda kuumba ndigozonzivozve ndapindawo machena kana kanonzi kakujuta. Vadikani, zvinorwadza moyo. Ngatisandukei tikudze muri tichirarama zvokwadi. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Duke, marmalade, Duke, marmalade, Duke, marmalade. I'm Marmaduke, by the way. Come on, let's meet the fam, the two-leggers. Food! Debbie's pretty cool, and my main food hookup. Ah! Hot cheese! Ah! Hot cheese! Something that was real. Humans and dinosaurs can't coexist. We're subordinate to it. Vanhu vari kurambana, vamwe vari kuti vakagarira vana, vamwe vari kuti vakagarira zvidziyo zvakashanda. Varume vari kuramba kuzvigamuchira kuti tinofanira kubatsirana kunochera mvura. Asi kana taakunze kwenyika kuti tichibatsirana mabasa. Kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere, unofa yakarota. Vadikani, isusu tiri pano muri kutotiona, ivo vamuri kuona ava ndezvechokwadi ndisu, nekuti pano tiri kutaura nyaya yekuti zvinhu zvakawanda zvatiri kuona zviri kungobata maziso zvedu handizvo. Tikashandisa izwi rechirungu rekuti fake, zvese zvangoti fake, kazwi kakanga kasingazikanwi zikanwaka, asi zviri kukonzeresa vamwe vari kufa
nekurarama upenyu husiririwo. Vamwe vari kusvika nemarwadzo, vamwe vari kubirwa, vamwe vari kutamba, vamwe vari kutorerwa dzimba. Nhamo dzacho hadzipere memori. Zvoitwa sei? Munhu anodzokera here pakuita nzwisiso sekutsanangura kwamuri kuita pano? Mazvita Dr. Chisamba. Upenyu hwefeki anongove matinyingu nguo dzouswa. Ukati udziye moto dzotsva, ukati ugare dzotyoka. Pane mubvunzo wamabvunza pamashure apo kuti pane mubayiro here uri kuwanikwa neupenyu hwefeki. Tichizoenda pakuti saka upenyu hwacho hunoraramika here wamabvunza uyu. Dr. Chisamba, vari kupisa vana mumastreets umu. Vanasikana vataurwa vari kupisa mumastreets. Kana aita weyelo iye anga ari mutema, anonzi nevakomana vechizvino zvino ari kupisa, ende anomhanyirwa kudai nekuda kwefake life yaari kuposition. Ava vakomana ava vari kutiwa kana vakaitawo fake life yekuti ane hupfumi husinganzwisisike hwaawana ihwohwo, zvichida ndehwemadrugs zvichi hatizivi kwauri kuwanikwa, obva apiwa zita rekuti mbinga. Panguva iyoyo vanonzi vari kupisa. Panguva iyoyo vanowana chero wavanoda kuwana, vanotora chero zvavanoda kutora, vanodya chero zvavanoda kudya. Asi nechikonzero chekuti paendati matinyingu nguo dzouswa, kuti uchizonodzokera manje kuti hakuna unotaura nemunhu wemukati. Zvakambomira sei munhu uyu chii? Ari kusara akasasikwa Mai Chisamba, asina kana chunhu. Mukatarisa, ngatiendei kuvana vari kuuya vachipemberera mutaunda. Chionai kandufu dziriko zvino, kana zvazonobvainda kana vakuurayana. Ya, endai kumusha kwaanobva. Ari kuvaka here kumusha kwaanobva? Kune here chinoratidza kuti munhu uyu status yaanopuwa? Zvichiendai kumakereke. Mabhishopu aya vafundisa vari mumakereke vanenge vachipuhwa motokari, apuhwa bhachi, apuhwa chakati. Mai kumusha vachifamba zamu rakabuda pachena nenyaya yekushaya zvekupfeka, nenyaya yekuti vanhu vari kuda kuita upenyu hwekuti vaonekwe. Zvazopa kuti saka todii nemunhu uyu? Ndiye ari kunzi nemunhu uyu. Mukaenda kune vemabhaibheri vanoti kudza baba vako naamai vako kuti mazuva ako awedzerwe. Kumwe kufa kuri kungoitika nevanhu mazuva ano vari vana vadiki. Inyaya iyoyo yekuti vanhu vari kumhanyira zvinhu zvefeki, tobva kuzvinhu zviya zvinogona kutipa raramo neupenyu. Ndizvozvo, asi rufu pachero zvaroka zvatiri kutaura nazvezvo, kuti munhu wemukati akamira sei, nekuti zvakawanda zviri kuitika. Chinoda, pane mumwe akambondinyorera, munoziva ndinomboita kolamu yangu yematsamba iya, anodaidzwa nevanhu vese kuti boss G, kureva kuti boss gold, hanzi chaangobata igoridhe, asi mudzimai wake ari kushusha nemhuri yake vari kushusha. Zvinenge zvichifamba seiko? Ko boss G mari idzi hadzisvike kumba here idzi? Zvinofamba sei Chinoda? Vechidiki vabva vati takaenda zvakaendwa, vachitaura kune kumwe kunoita sekushandisa zvinhu zvatinopuwa muchivande. Ndakanyora detembo rinonzi runako gwedima. Vanhu vofarira kuita zvinhu mudima. Dima randiri kutaura harizi rekuti kwasviba. Mumakona umu rakacheka nyika kudai madhongo achikuma. Mapindiro ari kuita vanhu mabasa, so vanorongedza mapepa zvoita sekunge pakatoitwa interview. Izvo kana munhu wokuzhe wavharidzira munhu womukati, nokuti pachaita gakava pakati pomunhu womukati nemunhu wekuzhe. Chinozopedzisira tinoona kana pakereke panonzi handei kudenga bishop vari muno. Ko ndo dzakapindana namufundisi here idzi? Saka pese apa vanga vari venhando. Ko ndo dzakapindana elda here idzi? Todziverenga mumapepa. Saka zvinoreva kuti kudii chinongori chisodzimate chamamai asvika parufu. Imi dokta, imi munoridza mhere, isai mate pamadziso tichange kuchema. Ichochi chisodzimate chauraya nyika yedu, chauraya upfumi hwenyika yedu. Saka vaya vanoita zvouori, vaya vanobata vanoita zvouori, zviri kuenda pauori mune mamwe makambani mahombe. Hatingangotori vakomana nevasikana chete, hatipindei mumakambani. Toivaka sei nyika yeZimbabwe? Batai vanhu. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa iwayo, kuti iroro pepa ramakaendesa ndizvozvo zvamakadzidza here? Pane rimwe pepa ndakanga ndichiona mumwe musikana mubatsiri wemumba anoshandawo zvake zvakanaka, asi takaenda pamasaisai apa tikatoona akanyora kuti journalist akadzidza kukoleji yakati yakadai, asi mubatsiri wemumba hapana basa rakashoreka. Izvozvo zvatanga tichitaura pano zvapedza vanhu, toita seiko? Nekuti nyaya yamuri kusumudza pano iri kuwanika kunyika,
iri kuwanikwa kuzvitendero, iri kuwanika mumhuri, iri kuwanika munharaunda yoitwa seiko nai Bishop Gondongwe? Ndizvozvo chaizvo Mai Chisamba, nyika yaparara, vanhu vari kufa nepamusana pekuti zvavari kurarama handizvo chaizvo zviri mukati meupenyu hwavo. Tikada kuzvitarisa tinotoona kuti kunyange mubhaibheri zvaivemo. Samson uya akararama achifunga kuti ndina Delaira shamwari yangu, haana kuziva kuti atoriwo munhu akatotengwa akatouya kuti azotonongora pane chaari kuda muna Samson. Zvikazogumisira zvadii, Samson akadonha nazvo. Zvinowanika kana panational level chaipo, panyika chaipo. Zvimwe zvanhu zvatiri kunzi tabatsirwa gumisiro ifake life, nekuti kumagumisiro kwazvo isisu ndisi takuzosara tamadzungairwa evanhu, hatina skill dzatinadzo, hapana zvatiri kugona. Takati chiti tiri kubatsirwa ifake life. Ngavatidzidzise kuzvimiririra, tiite zvinhu zvedu. Kana ndichimbotanga kuita zero tillage ndashaya badza, regerai ndidaro, asi ndichirarama upenyu hwechokwadi, kwete hwekungofidwa. Izvozvo zvaita kuti nyika iparare, zvaita kuti tisave vanhu vakamira pachokwadi. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa, nekuti tiri kuona kuti zviri kuitika mukati menyika yedu. Asi isusu regai tiuye kuvanhu tichiti, kana mauya zviya mukapiwa zvekunzi tangai upenyu, imimi tangai upenyu, kubatsirwa kwamunoitwa kunyange kuri kukereke, kunyange muri mumhuri, kunyange munogona kunge muina kana chimwe chinengena chenyu chakaita chiromberombe kumusha. Kana watanga kubetserwa kunzi tinoda kuti umire neshoka dzako, unotanga wambobatsirwaka, uzoita zvino. Vamwe vakungorarama upenyu hwokuba, upenyu hwokuponda, upenyu hwokupemba. Tichadzoka tichikutsanangurirai kuti zvanzi musodzi mate zvinorevei. Ngatisangane muchikamu chinotevera. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Kugeza nerunako narubili, gandare mvura nerubili. Kugeza nerunako narubili, gandare mvura nerubili. Mukoko mudiwa naka. And Ruby, every woman is beautiful. With Ruby, every woman is beautiful. Find yourself, believe in your vadikani tasvika muchikamu chokupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, umo tiri kutarisa upenyu husina munhu wemukati, watingati fake life. Tasumudza chirongwa ichi nekuti vanhu vari kungogara kunhamo, vanhu vari kungorovana, vanhu vari kungopondana, vanhu vari kungoita mhirizhonga, nekuti pamunenge mazoziva kuti yanga iri feki, yanga iri feki, hapasisina mutambo unotambika. Manzwa baba chinoda vachitaura kuti misodzi mate. Misodzi mate inoreva zvinhu zvisiri zvechokwadi. Mutsika nemagariro vanhu vakasvika parufu, zvikuru sei vechidzimai, hanzi vanotoudzana kuti amai guru ndimutanga kuchema, ina handigoni, handina izwimi, onzi aiwa regai mai nini vatange. Vanhu votanga kubongomara mheri, munoona vachibata maoko, mukavatarisa kumeso hapana nemusodzi. Ndiyo inonzi musodzi mate. Saka iri kuenzaniswa neupenyu huri fake. Ndombouya kwauri memory. Misodzi mate yauraya nyika. Unonzi gara nepapa, ukapinda mubhazi, gara nepapa, muzukuru wangu uyu ndisoko, uyu ndimwenda mberi, uyu ndimsiyamwa, uyu muzukuru wangu chaiye. Uchingoburuka mubhazi imo monzi ndiye uya wekubagejo. Inyaya yekuti vanhu tazara
neruvengo matiri, hatichakwanisa kutaurirana chokwadi. Zvakuita kuti upenyu hwatiri kurarama, Dr. Chisamba, ngatidzokerei kwekutanga chaiko. Upenyu hwatiri kurarama ngatidzidzisei vana vedu kuita zvinhu chaizvo. Kune vamwe kwatakuenda kumberi uku, muchaona varume vazhinji vachibuda vachinosuwa madzimai, kunosungisa madzimai. Azoona kuti munhu wandairoora uye handizvo zvaari. Vamwe vachazviziva musinobarwa vana kuti mai iyelobon, mwana akubarwa mutema, achazozviziva kuti iyazve musoro wandaiona wakadai. Zvishongo zvekuchaina zvakapfekwa izvi, hapana munhu apa. Saka ndo dambudziko ratiri kuita. Ndosaka muri kuona kuti izvozvi madivorce ari kuwanda. Mukaenda kumakoti eZimbabwe, madivorce rates ari kuramba achingokwira. Chii chiri kuitika? Munhu akaroorwa nemunhu waasingazive. Vaiona mari dzaiflashwa dziya, vachiona mari dzinoflashwa, vakati pane zviripo. Hapana zviripo. Vechirungu vanoti not all that glitters is gold. Saka tiri kuti isusu vanhu ngavangogara varatidza unhu hwavo. Kana uri munhu ratidza unhu hwako, kana usina hauna, wodiwa mukushaya mako imomo. Mashoko makuku kuti mira sezvauri, rakidza zvauri. Pfuma inoshandirwa uchifamba nhano nenhano. Zvauri ndo zviri kuzikanwa here. Vamwe vakazotorerwa vakadzi neshamwari, vamwe vakazotorerwa varume neshamwari. Pamusoro pekuti muri kurarama zvisirizvo, unenge uchitaurirwa kamanje kuti ndozvireva, ndozvitaura. Upenyu hunofamba seiko wefeki chinoda toti kudiko kumusha. Kadhimoni kekudengezera mhindo uchisiya chiedza katekeshera nenyika yedu yeZimbabwe muno muAfrica pasi rose. Nyaya iripo Dr. Mai ndekuti ndinozviziva tinoti hapana gumbo risina manga. Hapana munhu asingatadzi, hapana munhu asingadi kuonekerawo kuita chimiro. Nyaya yekuda kusimudzira chimiro chemunhu inouya pakuti taakutora zvisiri zvedu, tichitsindika zvedu tsika nemagariro edu, tsombori, nhengeni, maroro, mbwido, tava kuda kutanhadza tisingasvikiri yandambotaura iya. Mukuda kudaro unosvika pakukakama nokuti vamwe vanobva vaita tsika dzembudzi kupfugamira zhozhowa chaiko. Yagara zhozhowa inopfugamirwa here? Mbudzi inofanira kungoryazve. Vanoti kwai handimwi tiinomutakura. Kwai zvinhu zvoita sezvinonooma. Kana uchida kuti zvinhu zvikunyorokere, ngatidzokere patakatangira. Handei kumavambo, handei tinomwa tiinomutakura. Ko mashazhari ari kupi? Ko uninga huri kupi? Izvi zvefeki zvoitwawo nemazera, nokuti zvoto zvine mazera. Kune vechidiki, havatani. Kune vechidiki vokuita sekunge even kana voita yamunotiya vanozora-zora. Unonyatsoona kuti apa ukatora kana banga ukavabvisa zvavakazora, unozora vamwe zvegumi, nokuti vanenge vakachikidira setinobika mafeti kuku. Hama dzangu, tadei tadzokera kuchinyakare chedu, tisaite vanhu vefeki. Makuku tarutaura nababa wasirius, ndinoda kuti mutibate zvakanaka. Hatisi kuti sarirai mumashure, ngatifambiranei nenguva. Tiri kufambirana nenguva. Fambirana nenguva, asi munhu wemukati achiramba ari iye. Usazvibvise pauiwe. Mai Gondongo. Mai Chisamba, vaseka baba adhegenda vanzwa vaseka. Zvechokwadi zviri kushamisa zviri kuitika. Izwi rekuti feki dai tatongori ameno manzi misodzi mate. Zviri kuitika pakakurisisa. Pekuti unonyatsoona kuti ukazosvika pekuti vanhu vanoti madzimai handei tinogeza tizivane. Kureva kuti hatisi kutombokuziva, kana uchakadaro hatikuzive. Zvaizotaurwa nemwe zvikanzi munhu akatora munhu wake akati andazviwanira mudzimai kana kuti shamwari yangu, vaenda asvika abva atanga kubvisa wigi akaona akachinja, asisina wigi akachinja. Hanzi munhu akati nhamewe zvotopera munhu uya pasina chandati ndabata. Kureva kuti munhu zvese zvinhu zvese akange ari fake. Kureva kuti zvinhu zvese izvi indaitoti vanga vari kutaura zvemutakura, zvekuziva mashozhowa nei. Vana havachatombozviziva.
amene kuti nyika neutungamiriri hwayo ingatiitirawo sei kuti kunyange tiri kuonawo zvedu zviri kuitika mune dzimwe nyika, asi ngatirambei tiine chatinoti identity yedu iyaiyaiye amene kuti ingamisikidzwe sei, nekuti tikaishaya iyoyo tichaita a nation of fake people, ndezvese zvinenge zvisiri izvo chaizvo kusvikira ana achatiziva. Asi tinoda kutenda Mwari nokuti ipanapa ndichiri kukurukura kuti ngatidzokerei kwatakabva tiite zvinhu. Mai vedu muno muZimbabwe mai tiri kuvaona vari kudzosa ana gota, vari kudzosa ana nhingi, aiwayo mapurogiramu anodzosa vana zvakanaka. Tinoziva kuti vanhu vedu vakawanda vaifunga kuti kudya muriwo inamo. Iye zvino kana munhu akagwara akaenda kwachiremba anongonzi endai modya muriwo wakawanda, endai munoita zvakati. Saka zvatanga tichiita kare ndosaka vanhu vachishama kuti zvanzi sekuru ava vane 94 years, ambuya avo vane 97 years, nekuti vari kudya zvinotendegwa nemiri yedu. Vadikani, imimi vandanga tichitandadzana navo, mazviona seiko zveupenyu hwatiri kubata pano? Upenyu hwauraya vana nevanhu vakuru, upenyu huri feki. Baba vane dumbu vari kuva sekuru vanenge vachidaidzwa nevana vadiki kuti John. Chembere yemudzimai inenge ichidaidzwa kuti Miriam, vachiita zvinhu zvisirizvo. Isi hatisi kuti musadanane, hatisi kuti musafambirane nenguva, asi tiri kuti ngatiremekedzei munhu wemukati. Munhu wemukati akamira sei, anoremekedzeka sei kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show. Munoziva pamusoro penguva yedu, chiringazuva chiya chinobva chakwikwidzana nesu, ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai nditore mukana uno wokutenda nyanzvi dzedu. Ndiri kuziva kuti chirongwa hatina kubvuraudza, tinodzoka zvakare tichienderera mberi svondo rinouya. Ndinotenda Memory, ndinotenda Mai Gondongwe, chinoda tinokutendai. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndino wenyu Dr. Chisamba.